Ndinofara. Chii chirongwa chichimboitika paunozunodona? Kuchikoro? Ee. Ndakaona zizi mukilasi, ndandakagotsitsira, ndandatarisa pasi, ndandatotanga hangu kutokotsira, ndandangoti zii. Waona zizi? Ko mamwe mazuva unoni? Pese, unongoona nyoka negudo rine dziso hwani. Nyoka negudo rine dziso hwani? Ee. Rinonga richii zvichiita senyoka ine gudo? Nyoka. Yeah. Nyoka inoya mumba ndakagara nababa pasofe. Yeah. Ibve yadini? Yobva yangotanga kudondiruma. Ndanangoti zii. Ko gudo? Gudo rinondirumbira pandinoendoteredza. Richiti rinotaura here? Haritauri, rinenge rine banga. Katadona, in fact, makuseni ndakataura naye inini pafoni. Amuka achitaura kuti mbudzi yafuma yakayiwa. Yakayiwa pakasiiwa musoro nemakumbo tu ekumashure. Mwiri wacho wese hauna kuonekwa. Mwana wacho enda kusikuro vasvika negunyarara. Saka zvituko zvakaita seizvozvo zvatichanyatsonzwisa kuti chii chiri kunyatsa kuitika ende mhesi dzacho handichazivi zvimwe. Mhepo yacho iri kubvepi? Mwana anotiwo ingozi iri mumusha. Mwana anotiwo imhepo dzinotendera bhati hatichazwisisi zvava kundoitika zvacho. Zvakuita kunga inini pane izvo ndinoziya kana kuti izvo ndakambobata. Kune nyaya takadaidzirwa, nyaya ine chishamiso mukati chemwana uri kudonha achiti unoone gudo, unoone zviro zvisingatendeseki zvakasiyana siyana zvinomuteera. Nyaya iyi iri kuitikira kumanzununu kwachigodora. Rekai tipinde mukati mwenyaya iyi tizwe kuti chii chaizvo chaizvo chiri kutora nzvimbo. Vabereki vemwana uyu vakatifonera, svikaiwo kuno kana muinewo kwemunokwanisa kuti rifeyawo, kungaa kuri kumaprofets, kungaa kuri kumaprofita, kungaa kuri kana kun'anga kuti dambudziko remwana uyu ripere. Ndoda kuti uone nyaya iyi kusvika kwainogumira, uone kuzobatsirika nekupera kwedambudziko remwana zvichibudikidza nekwatakavarifeyawo kuti madii maenda apa, madii maenda apa. Kuti kare kauke kutanga kusvika pano pakarangada TV, aiwazve baya bhatani rakasubscribe, wobva watokonya kabhero karipo kuitira kuti next time petinoaploda zviro zvinyowani kabhero kana kare kachingoti ng'ene kachikupaiwa notification ezvitsva zvatinenge tichibura nguva nenguva. Tinonzi mai muradzi kwa tinogara kumanzunu. Deni chiri kuitika ndati ndikudedzei nedambudziko remwana wangu. Mwana wangu akatanga gurapera musi wa11 November. Ndakaita zvekuende kutaun musi wa11 November. Ndakaita zvekuzofonerwa kunzi masiya mwana asikuona here. Ndikati ndasiya mwana ari kudini, ari kuona. Zvikanzi mhanya izvezvi mwana wenyu wabofu. Zvishuwa takauyawo, ndapandasvika mwana wangu akatobata mudondoro. Haasi kuona. Ndapandati waoneiko? Zvikazi ndaona munhu anga akamira pamadziro, ndoda kuende komwa mvura. Asanga ari munhu murefu, akapfeka dress reblack, asanga ine ropa kumeso. Ndapandati atii? Zvikanzi atizonizvo nhasi ndakubata bereka kwapana. Ndapandati chabva chadini? Zvikanzi chabva changonyangari kana ndangotanga kungoona rima kumeso kwangu. Ndobva todonha pasi. Then tibata mhanyawo kwatakaenda ndichiti auye mundonuro zvaite chini. Zvaite mwana akauya akabetserwa mwana. Akaita zvokundipa munamato. Mandana vanhu vaiitira sei zvanga anditaurira munamato uya. Then mangwani kwabva kwauya munhu wekuchecha vatamubetsera sabva zvamboita right. Abva toti mama ndakudini? Ndakuona. Nguva yaakati ndakuona vanhu vatomudini kwautomugezesa. Nguva ndakaenda kuomugezesa mwana. Akabva atanga kungotanga kungodonha, abva atanga kungozvidzipa huro. Ndamati chachinyi? Zvikanzi ndirikuone chimunhu chakaite kunge gudo like. Ndamati ukuone chimunhu chakaite kunge gudo? Zvikazi chinoda kundibaya nebanga. Ndakati ino zvachiitei? Tichingoti baba acho osvika pakuti chimbodini, ngatimbodini, ngatimbofamba naye. Abva afamba naye, abva aenda naye kutaoni. Muprofita wakaenda naye. Abva anamatirwa. Nguva dzakabuda pana akatanga kuti handichaona ndichaone futi. Abva atobuda kwatosvika kutaoni kwakuenda kubetserwa. Vaenda kubetserwa vabva auya nemunhu wacho. Auya nemunhu wacho abva munamatira pana pabva akataura zvakataurawo. Apedza abva atogadzirwa mwana wangu. Zvabva aita chii?
zvaita right. Zvaita right pamba padini, papango ugadzirwa ugadzirwa pamba. Then iona pasina pane 2 weeks wona mwana yatanga ngodona. Ndikunzwa vanhu ari kuemba ingotanga ngodzungudza musoro. Ndikuti ndikunzwa vanhu ari kuemba munzei dzangu, asi vari kuemba ari kumakuwa. Mukuru mukuru wawo akapfeka zvinhu zveblack, asi vamwe vacho vari kundaona anga akabateka chikadhibhokisi. Amen wandizi kuti munei ndochimubvunza saka vari kudini zonzi izvezvi zvava kuyemba otedzera nziyo iri kuyembwepo nochoti ha zvambomira senguva dzaanopedza tanga ngodzungudze musoro otodona ototanga kutogwina otanga kuzvidzipa ototi zi tabva tadzokerazve iyi hazvinamira zvakanaka aba tabva tatsvaka futi umwe abva handiti izvoni izvo ndakazongonzwa kunzi kwanzi kuri kuuye munhu ari kuuya aroda kubetsera chinyi aroda kubetsera mwana. Ndati ah alright hapana chakadini chakashata zvanza stadedzani tadedza mama ina ndani susa kuti kune iwo ndobva atouya yese family yacho yese ndobvatonzi ah mai tadedzani tadedza munhu asi mama tati vanofana kunga ariko because ndo handipa mari yechinyi yekuti tibadhare munhu auya ndati ah ita henyu zvamudodi zvamuda kuita abva ita zvaruda kuita zvinhu zviya after 2 weeks izvo zvatanga zve vata chidzokerepi kudzokera kwaari munhu tovati eyi hazvichadini ba hazvichaiti nguva ichoyo ndakarara ndichingonzwa kuti zvonizvo ibva pamba pangu ibva pamba pangu chinyi achingondirwisa nemakunyoka ini ndichichirwisa chinditema nematombo ndichigama ndichidzosera kuhope kuhope apedza ndakaenda kopuwa kanhu kakakura so abva handiti zvonizvo ah mai unini wetambirapo ndovati ah kanyika uri kunditambidza zvikanzonizvo ndatitambira kana mudi kuti mari dadini tambirai ndikati ah kanoka kwini nangu kana handidi bandidini handitambiri zvakazobude pachitsina zvekuti iwewe wakaramba kanhu kangu kanda ndodini kanda ndoda kukupa uchakaura chete ine ndikutode pano ndikutode musoro womunhu panapa ndikutode munhu akarara tikutode ropa ndati ropa ropa racho rudo kubvepi kuda kuraya mwana wangu here zvikanzi ndakasokutaura kare kare kuti ibva panapa andisoda kuti ugare bandira tuite twana twakutumabhora tumabhora sei muda kuti ana angu mabhora sei ndashaishei zvikanzonizvo iwo tikukutadza tira kuti uende asi wakaisa murume wako kani ndikati ini murume wangu andakanambobvira ndakatombomuisa zvikanzi tira kuti uzviona mari yacho ndakatoivhara uchaenda chete ndati aho tira kuona panapa ndobva ndisingabvibi tione mwana uya ndakaita kungana like ndanda kuda kusakura mugadhi ndirude kusakure mugadhi ndakatanga kurota ndichibayiwa nezvipiki nechipikiri ndiri kurota muhope ndirobayiwa nechipikiri asi ndaibayiwa nemurume wangu ndirobayiwa nemurume wangu ndakabva ndaenda kuti ah iwe pisi torapo chakati mumba umu pisi abva atanga kuchema kana baba acho ndozvaunoita ndakasokutaura kare kari kuti bva panapa asi iwe haudini ba hauzwi ndozvandisingatombodi baizvo da kukuuraya abva tochipiri kuda kuda ndikomerere mumusoro abva enda kusundidzirwa nomwe mukadzi abva adonha pasi uhope ukuzvizvo adonhe pasi mukadzi mubata ndobva ndatosimuka then amangwana ndobva ndatomudzwa kuti ndozvandadini ndozvandarota ndobva ndaendeo garden ndaendeo garden ndakaenda kusakura ndiri kusakura ndakaenda kubate mabundu ndoda kuzunza ndatombomatema kairi ndobva ndati ndikandibate mabundu ndizunze nguva ndakaida kuenda kuti ndizunze mapundu aya ndobva ndaenda kuona nyoka yanga yakakura so asi pasi pai panga pari pewhite pari pewhite pamusoro pai panga pari pebrown peblack peya nebrown ndobva ndati ndani nomwe mukadzi wandandina ndobva ndati mai wenyoka zvikanzi sakaona kurumwa here ndikati ah handina abva handiti mira ndiuye pabva aitematema nyoka ya nguva yanga ari kuitematema ndakanzwa chakamhanya nemuoko wangu chamhanya nemuoko wangu ndakabva ndato chakamhanya nemukweni ndakangonzwa kuti zharara tabva chaa kuti ndi wabva watanga kuti vhukura muoko wangu vatanga kuvhukurana vati sasaro hako nyoka iyoyoyo ba ndazwa nemuoko abva ati ah mira tiirashire parusosa abva ati ah mira tiifushire pasi abva aifushira pasi takatanga kuzesau tabva taisa nyoka yatabva tafushira vandabuda sauti mamurukisa yenge iriyei yematombo kwakuri kudiwi kungotsveta kuti kana iri yekutumwa zvinodini zvinoshaya basa ndobva ndatoenda paya ndobva ndatodzoka takaenda kagara ndavanati ah ndarwadziwa rega ndimborara nguva dzandakarara ndakawanzwa ndakaita kunga ndikuona vanhu vari kuti nemomba asi vaisvosvera mumba mangu vari kusvosvera mumba mangu ndakanga kuti ah
Saka vanhu vari kusosvere mombe mumba here? Onaiwo ipai manhu akagara apa musi kuonawo mombe iri kupinde mumba here? Nai mombe ingapinda mumba makagara ipapa peri. Ndanangopepwa ndikuti ah mombe mumba ndakavata panapa panapa. Ndovanongoti ah mukadzi andani sakanzi mombe yacho iri ndikati mombe yapinda apa pandandakatovata apa yanga iri kusosverwana nasana kuona vanhu vachoba. Ndatotaura muprofita unosinda baba. Abva atonditi zvonizvo ndakatanga kutaurira baba abva anditi zvonizvo ah mire nditaurire sekuru vanozodini vanozokuwozwafonera nemandatorara kuma past 12 for 1 then kuma 2 navandafonera zvikanzi ah zviti utoti vatovata ukokokoba ngauye kuno ndawana kusisina munhu ba ndavandatoenda kutaun kuya ndaenda kutaun ndakasvika ndikabetserwa vanatodini chifu chacho ndakavata kuti ah nguva dzanandira kuenda kwanditi mhanyisai vana kwambuya ndakati ah kwambuya vanokudini vanokuziya asi ndakawana ndati ah hazviiti ba kuti vana vadini vaende kwambuya sikanzi vaendesa ndina kana mariba vanozondishupa vauya kuno kunovandati orait vana chiendai kwandi kwagogo vaenda kwagogo ndakabetserwa Saturday yacho ndakudzoka kwanzi uyu ari kwambuya wacho vakangotanga kungotanga kungoswinyiwa achiswinyiwa abva angotanga abva ndikuti ah koko ndikuswinyiwa sikanzi ibva panapa ndaomborara wozondudza ndamuka nguva dzakaenda kuzvambarira pakapeti kwanzi akatanga kungotanga kungoumburuka pakati pakapeti paya panga anzi aumburuke natete acho anzi aumburuka akabva aenda kobatwa nehupa ariyo kunge angobatwa nehupa aripo asi aiona zvaari kudini zvaari kuita anzi ndakatanga kunizi kugonzwa sikuhombe reblack richindijamba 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 ndatati gogo yai maone gonzo kanzi kwanzi ndiroambuvata waya watodini watorava mwana mandi akangotanga kungodonha mandi mandi iya adonha musi wemandi uya ndakati ah usaende ipi usaende chikoro abva aita right ndikotongomwaya mwayawo zvimvura zvemuna mato ndakati atoita chinhu right chipiri ndava ndamuti ah endai pe kumatsotso mende kutsvake chinyi zvimatsotso tiyetidini tibike huni dzakadi dzakakorisa dzidi tumatsotso abva atomhanya mwana wangu kumatsotso kaine kamukoma kacho vadzoka chimhanya mende kogesa vaenda kugeza akabva kuoko ari kumhanya chiti ndiri kushwenyiwa kana ndiri kushwenyiwa ndikati aiwa unoti wapedza kugeza unopfeka hembe yangu akadzokorodza iwabva naye kuhuni here pamwe waendirwe nehuriri abva nditi handina kuendirwa nendati ndiri kushwenya kana ngochingokwenya chumburuka pasi ndikati ah pamwe huriri ndotonokora makumavhukuiza mwana mwana uyu une 80s ndabva ndatoti ah ndabva ndatanga kutomukwenga nemakumavhu kumukwenga zvakashaya basa ini torei futi mvura yamuna mato kumudirira ndabva ndatochenda ndopfeka hembe mwana yabva atorara then chamwamuswe chipiri manheru chipiri manheru kumuka chitatu ndakaona mbudzi yakafa ndoda kuende kutsime yasara musoro nemakumbo ekumberi chese chekuhafu yacho chapera ndakasiya kuti chinhu chakarya ndatodedza umwe mukomanawo upa next uye ndonorombudzi yangu ndisozoti kuti yahiwa nei zvikanzi ah yahiwa nei ndikati iye handisoziya zvakanzi handibereri abva tati ah matsimba ebere ndaahoraita pana chakashata ndatoti vakatogara ndakangoti ah sekurimo wangoti maenda maenda ngatimbodini ngatimbogara ndotanga kungonzwa mwiri wangu kuguka guka kuneta neta apa mwana angaende ipanga endo chikoro sadza kuma past 8 dzemakuseni ndabva ndatoti ah ndochitoti negai ndizviwe chimbudzi chasekuru pabva vasvika mukadzi uya ndakamborowa naye nyoka ati vatatogara apa pana handisandatomboita kana nebasa ndingonzwa mwiri wangu kungoremba ndatoti ah mira imbwa dzakushupa panza mire ndikwe chimbudzi ndendekorasirepi ndendekorasire kuri nguva dzandakati ndirikubveko sekuru aibva toti ndakuenda ndakuenda bvatodzika kwamba kwavo ndichingoti ndichingopinda pageti ndione mwana akangoti remburemba kwaya akaberekwa natete acho naamwe midi kubveusikuru akatoti zii kutofa chaiko ndabva ndatoti ah zvachimbodiniko ndakutanga kungochema zvachimbodini zvachitanga zvihere zviro zviya saka ndanani kwari kumbozvikonzeresa nozvazvinenge zvakabviswa inga wani ndakutanga kutochema zvikanzi musachema abva atsvita mwana pasi abva atanga kumuzurira sauti kutanga kumuzurira sauti mwana uya inova ndaenda kudedza sekuru vanochiitawo zvokunamatirawo inova ndaenda kudedza sekuru aya mwana akangoti rabada kwangosvika mwana akangovata akangoti zii gumbo rachiite zidanda kuzvimba ndatanga uchichitanga uchichichema sekuru abva atopfeka magemenzi ako tonamatira mwana nguva dzakaenda komunamatira akaenda kohakira ubva wadonha pasi ndabva ndatomhanya kotokwesha kwesha sauti munhu uyanga adonha pasi ndabva ndangoona utanga ndangotanga kungochekwa nedziso munhu akavata pasi ndangochema ndakatarisa kusaidhi vatete vacho ngakagara uko
mukadzi wa 99 akagara pamura. Abva anditi ah, imi mitarisaipo munhu uyu. Kumbodini dziso rachibudo udaro. Diraipo mvura hana kufa here. Ndinobva ndatodisumuka kwauto abva ndarama ndakamutarisa. Abva atanga kuti ndinobva ndati chinyi zvikanzi navatete vacho chitsini. Ndinobva ndati chitsina ndiyani? Ari kuzvikonzeresa ndiwani? Vobva tanga ati hoho donekuonda kwako kosaka tiri kutokutadza here? Ndikati muri kunditadza zanzi kamundika ndikuraka. Izvizvi ndakatovhara mumari yemurume wako tira kuona kuti zvinosvike pi tauraya chimbudzi. Tikutode musoro womunhu mwana akatovate munomu ndowatiri kutoda. Tisu tatopa jana rekuda kutondika. Ndati saka mudondike mwana wangu here? Kwenyu kwamakaberekwa hamuna kuberekwa makati wande here kwekuti unokwanisa kutorepi? Kutoramba kwenyu kwototora vana vangu. Kanzi tikutoda vako tikutora kuti enda asi waudi zvatinoda tikutora kuti ibva ipapo uende dasara ndichiita tikwana tikwa kuti mabhora ndanati kuita vana vangu mabhora ndozvandisingatombodiba zvekuitirwa vana vangu mabhora pano ndo pandisingabvi ndopandombobviba panapa abva anditi tirakuzviona hada mashingira ako unenge uchiti kakugachidza uri bwabwa ndidi bwabwa ndidi chaunenge uchiramba chacho chiite chikugashidze zviyo ndototi ah inde ndisuze kuti murundi gashidze ndingangogashira chiyo chandisikuziya here sakanzi ndirati ukauraya chete imi mune zvinhu zvamakamboda kugashidzo here chiripo chanandada kugashidza makamboda kugashidzo here ah nditozi kuti kanhu kanga kane kakakura so asi mubato wachongo rubric kumberi kwacho kwakasungwa nejira dzvuku kwete kuhopeba ah iya ipapa panambogashidzo bandakaita zvekuzvonera kuhope apa ndanda kuchizonzwa pachitsinda kuti kusiri kuhope mune here chamakamboda kugashidzo handina mukaramba handina zvinhu zvaindoya kuhope ndiko kokega here kanhu ikoko kana kune zvimwe pekutanga kada udambotanga mbondigashidza nyama ndobva ndaramba kuhope abva zondigashidza kanhu aka ndobva ndakakandira pasi munhu anoda kugashidzai kuhope uyu munonga muchimuona here ndechingona face yeumwe undisuzo kuti ndiani asi pachitsina akazobuda munhu iye achinditi ndini nhingi nhingi ehe munhu uyu uri kure here nemi haasi kure munhu weukama ehe alright saka kumaprofita kwamaimboenda musati maenda kwamapesera kutaura kwaibatwa kuzini kwaingobuda futi munhu iye achingondudza semu saka maprofita yakuti kuti ari kuzvitadza here kwakanzi izvo pekuzopedzisira apa kwakazonzi zvoni izvo munhu iyeye ndakatofuridzira mwana wenyu huriri musi wakaenda musi wesarada akatoti ndine nyoka nemazizi ndakamufuridzire huriri hwekuti aswinyiwe endakaswinyipa akaswinya anosvika pakutodini pakutokuwara kutodini kutosvika pakutofa because tiri kutode ropa ma ndamubvunza bvandudza zita rake munhu iyeye Deni baba achabva azofamba futi aenda. Akabva aenda futi kuonzwa semu. Zvandamboudzwaona sekuru wangu ari panapa. Sekuru wangu mudhuzeni. Vari padhuze. Ndakambo vakambonishandira mashure kwacho. Vatotora kuti tude mari kuti tizvibvisa sei. Ndiri handizvigoni ndiri ndega. Vokozi zvikukutu. Vozi kutoone kutonzi kune nyoka neenda ichidzoka. Ine nyoka iyo ndakatomboiona nditombozvirambirwa. Takatomboiona kudoti nyoka yange kaita ziku horse pipe kudoti nyoka yapinda apa kudoti tingatsvaka zvikanzi yapinde mumwene wamakonzo zvikanzi yapinde mumwene wamakonzo tinazombobvira tazomboiona banyoka iyoyoyo ndotiti danho edai mandibetsera zvaenda kutobviswa ende zvatobviswa kwese kwandotofungira kwacho kozi pakatanga kubviswa zvinhu zvacho zvakaenda kubviswa zvadzokera kumuridzi wazvo saka taakuona futi kumuridzi wazvo zvakumurwarisa Tava taendesa futi uyu kwatakameendesa. Ndobva arwara futi odedza kuti zvonzi izvo ndine nyoka nemazizi. Ende panapa ndaite kudzinga mazizi usiku kuti sva kundichitoresa kuti ndichimamwaya kana kutiza. Asingatizi? Asikatizi. Ndakaite tamwedzi wese achingodaro. Abva zosvika pakuzogadziriswa hawo abva zorekere kuuya. Manheru chaiyi. Vandatota futi pamusoro paitonge pane chinhu chaisotombouya mwana asati atomborwara chaingwa chongoti bhuti chatongoti gwa pamarata chotanga kuite mutsindo chatanga kuite mutsindo hapana chandinoona nyamwe ndakabuda panze hapana chandinoona ndongonzwa mutsindo kuenda nekudzoka then ndakarara manheru ndakaenda kuorota semauya inini papakaungana vanhu. Pakaungana vanhu pane Makaisu stauya. Ehe. Right.
Asi papaka uridzwa jira red panze pese pinda muno. Pane avasekura vakaenda kohakira. Asi vaenda kohakira. Matoto nemuno ndaya naye kuti. Vakaenda kohakira. Vaenda kohakira munhu wanga naye akaenda kunetsana naye kwakwenda kokwira naye pazvidhina zviri pa kona pekitchen apa. Vakaenda kodonha vabva vanetsana nemunhu wacho ipo papo. Then ndakatanga kuti tanga kuti chinyi vanesa kutanga kuti yeah batai sekuru ndipandakada kuti ndisimuke ndakangonzwa makumba angu kuti pane chafamba makumba angu abva ite matanda ndandangoita zvokungobatirwa naudai anazoona kuti chii chiri kuitika kumbiri kwacho ndakangopepuka makumba angu akazvimba saka ihope dzakanaka here handisi toziva kuti chinyiwo maomeizvozvo kana muchikwanisa kungobvisa henyu munongobvisa isu hatikwanisi kubvisa Isusu sekudai dzaka makatiita muchiti mune ere munoziya tingakwanisa kundokupa imanhamba iwa tinoziya kana kuti tichisumuka pano kana muchikwanisa kuti hambai andizvere michida tongokuraidza kuti pane harapa pane harapa zvabva kwemuri ndinozvidai ndinozvida bati manje kamari kekuriza kuti ndizomumba nekuzoti kebasi ndopandisini kundatosvika pakutogumirwa kubva November wese anina kana sendima zvakatanga rini zvakatanga musi wa 11 November 2023 zvabva zvazopera musi wa 25 December saka dambudziko richipo here kana kuti rapera richitoripo because zvakazotangisa futi musi wemandi kusvika izvezvi Saturday akazviita. Zuru akazviita. Zuru akadini? Akangotanga kungodonha, akangotanga kungobwinya-bwinya, kuda kuti zii. Isi totoda kuti zvitobviswa. Izvi mwana akagara. Gore rapera mwana haana kunyurama. Gore rino futi otadza kuenda futi kuchikoro here. Because arongoti akaenda kuchikoro, anongoenda kungotsikitsira padesk. Otodonha, otogwinya, ototi zii. Odzoke kumba chimakuseni. Mangwani ndizvozvo. Ungoenda kuchikoro chete? Ei. Alright. Saka kutesta kuti zvapera here kunopa kuti aende kuchikoro handiri? Eh, kutotesta kuti zvapera here. Because tikasiya futi munhu wacho ainazvo hatizozivi kuti because aruramba chingowawarira, chake charuwawarira dongoti ini ndingodini, ndingoenda. Ndibve pana pandiende. Asara achiita zvaanoda pavana vangu. Because naidai zvaibvira zvatoenda kutobviswa zvinhu zvacho zvatudini, zvatirungozwa. Ende makambo mutaura naye taudzana naye here nhauyedzi munhu. Andina mupumhana hamuna andisati iye ndiye anenge achingondinyepera kuti kwanzi zvonizvo uri kufamba uchinditaura kuti kwanzi ndiri muroi asi nhasa ndambo kufamba ndichimbotaura munhu ba kuti ndiri muroi ndikati iwo ngauye kwandiri ndo ngauya ngondudza kuti imi muri muroi inova ndaudza kuti imi sei kwese pane chingofamba michingonzi ndiri muroi ndakambofamba tamboenda futi zvakabatwa futi madezi ekutanga kamwana kangu katwana twangu tiri kudika kakomana nekasikana akachiri kadiki kasikana kakomana kakaita kunge uyu kasikana kakaine 5 years takatenda kwatakatenda ndatoperekedzwawo nhau ndopandakatanga kuzvibata kuti ndomabasa awo vakaenda kunditaura kuti iwe ungaenda kuti murume wako aende kusouth aende kusouth musina kunditaurira hapana chinhu chamunodini ba chamunondipa ende hafa akaita kana mari hafa akaina kana chikafu panapa ende twana twakundira kutura yakutanga rini kubara vana vakanaka mudzinza muno ndira kuti uite tumabhora ndira kukauraya kutaura yeyu ndozvandakuona zvakutika futi kamukomba nakakanzi ndiro kapengesa mapazwa yewoi baba mwakasimba here tinosimba hedu muchifarao ndinosimba kusangana kwatiri kuita handiriga hatongo kutedai ndanzwa kuti masvika wakukumba uku ehe chinhu chakanaka but yei nyayacho it's a long story baba right hainyaya yakareba ngangoti zvakatanga muna November mwana ari kuchikoro ari kunyora wakangodonha vangonyarara zii ndokutangire papapo kutanga kutongofamba kusvika pari nhasi but wainyarara kuti zii ndakatanga ndichichema pandakaguma vandakuziva kuti mwana uchazomuka after 20-30 minutes saka zvinhu zvaigara zvichinditambudza stereki Alright. Saka mafamba kwakawanda sei so far? So far ndamboti fambi ndofunga kuti afana aya akatombobuda futi pama social media ka ari kuHarare. Ari tu ini ndini baba wacho ndinda kazoenda kwaatora.
ndikazotora mai wacho futi wese ndinawo tingori uni tirongoramba techingofamba but tatakuita sokuita fanika sekuita kuenda kuma end kukupererwa nemari nini kutati pa social media wana wakambobuda wachinzi wanga warutsvaga chii wanga warasika kwarai wanga wachiita sekunga takurwa nemhepo iyai yapo waigara kupinda mutaundi kuenda kuna fourth wakazoshevewa police but tatichingofamba ndofunga nzvimbo dzetafamba sofa dzinosvika zvekuma 13 tichingobhadhariswa mari saka izvozvizvi ndingangoti mari yapera zvipfuyo zvapera ndofunga chikwere chembudzi dzetati nadzo masvikapo maana takatopusa nezuro kuratidza kuti zvinhu zvese zvatopera but tirongozama kuramba techingoshingirira kungotenderera kotozwa kuti zvipfuyo zviri kungofawo futi zvisina tsarukano zvisina yazonzwisika izvo zvakafanira apa zvakanga zvatombomira almost month here tabva kubasirwa kwetakabatsirwa kwakuruzi futi kurudiwa futi mari kuti auya abatsirwe futi bari mari yacho hapasisina saka mwana wakadonha chingani chafana chiri Tuesday yewiki rapera vangodonha z vanyarara kovha asati adonha infact makuseni ndakataura naye inini pafoni amuka achitaura kuti mbudzi yafuma yakayiwa pakasiyiwa musoro nemakumbo 2 ekumashure mwiri wacho wese hauna kuonekwa mwana achoenda kusikuro vasvika negunyarara saka zvituko zvakaita seizvozvo zvatichanyatsonzwisisa kuti chii chiri kunyatsa kuitika ende mesi dzacho handichazivi zvimwe mhepo yacho iri kubuda iri kubvepi amwanotoo ingozi iri mumusha mwanondotoo imhepo dzinotendera bhati hatichazwisisi bhozi zvaakundoitika zvacho zvakuita unga inini pane izvo ndinoziya kana kuti izvo ndakambobata hatichazivi anhu akundotaura kana muraini takutohiswa sadza zvakutondishungurudza orit tiri kuzwa kuti okay semhuri imimi muri makambobatanawo here kuti ngatifambire chinhu ichi mufamily sefamily takambofamba but takatombofamba sefamily tese tichi vamwe vacho unonge audzawo hawawi vamwe vacho vaimbouya tichimbofamba but izvozvizvi ndingangoti ndasara ndega nemhuri yangu nablaza angu ndofunga ndega ndasara nawo masista angu amwe acho aandobudabudawo kuti hatisi chaita nezvazvo anhu ese apera kutondisiya ndega saka ndakutongozvimiririra sababa hapana pendichanita ba bcause inini ndini muridzi wewana saka inini ndakanita pamwe pachoka hapana zvendiri kuita te takatomira hapana saka ndiri kutoti inanditomboneti ndicharamba ndichishingirira ndosaka mai akazobva amufonera ndakatomboramba ndichitoti zviro zvenyu zvizvi zvinobuda here saka tasvike panapa mamanditi ngatimboita pinda takadai ndozvendaidondoti dai zvikafambawo zvakanaka kwetiri kuenda kwacho iyoyo topuwe ansa chaiyo chaiyo kuti tione way forward right saka kubatsirwa kwamaiita chaizokutarisai kuti bhora rinatse kupedzwa inyaya yekushayiwa kwemari hatingangoti so far tingangoti ndiwo yanhau yapo yekuti mari hapana munhu wacho aimbotibatsira watata kutemba wacho kuti ari kukwanisa kutibatsira asi uchakwanisa nekuti mari haisi uchadini haisi uchawani maimbochajwama mari kungwacho taingochajwa ma60 ma80 ma80 maumwe akanichaja 100 wakatizotibatsira ndiye akatiitira 300 asi ndiye akatombobatsira zvekuti mwana akatogara mwedzi saka vanga achida futi $100 saka isusu tichaiwana $100 yei iso hard nepeti zvototi kana kuya chaiko chaiko kumbaka zvitonetsanetsa ndiri kutombozama kutombomhanyamhanya ipapapa ndotori ndikakumbira munhu mari kana kukwereta ndakatogara naye mota make totofamba mota yacho inofa otanganawo nemaproblems otondisiyawo saka ndichatozivi kuti chii chiri kuitika mukakwereta munhu mari muri mota yake ndikamukumbira mari kuti ndikweretese mari mota yake inogona kutofa tisati tasvika petiri kuenda ototanga kuita zvemota yake hachabudi saka ndichazwisisi kuti mhepo iyi iri kubude papi zvipfuyo zviri kufuma zvakayiwa usara musoro nemakumbo ekumashure ndicho chega here kana kuti pane zvimwe pamba usiku izvozvizvi like nhasi pabva sikurarika mitsindo yekuita kunga anhu padenga panoita unga pari kufamba anhu pamusoro pemba takamboita futi purobhlemu yemazizi aifamba muruwanzi kuita kunga hamakanga achimira muruwanzi hapa pakatoipa zvikamboita kunga zvapera but so far manje nhasi manheru ndopetisinorara nemitsindo iyoyo but hapane pasina munhu ukatarisa panze pacho ukavhura windo pane pasina munhu zvakanaka ndozviziya
kuti wanu tinenge tichingotaura baba taps madii maendesa wanu awa kwa sekuru tasu madii madini madii madini yes zvingadaro tingada kuwaendesa ikoko handitika asi pane makosi akawanda izvezvizvi shungu yangu kuti hatina we here wanhu vari locally locally ma prophets locally mnganga locally maprofita vanonga vachikwanisa kubatsira matambudziko akaita seaya right kana uri muprofita uri kwauri koko kana uri sekuru uri mbuya uri kwauri koko vanobatsira ndibatei now zviri maringe nedambudziko rewanhu avo chatoda isusu kuti vanhu wapore yes kana muchiti vaende kwatasvu kwacho ikoko nhamba dzekwasekuru tasvu tinadzo kumelboreni kwacho tinokuziya saka kana zvichiita paine anokwanisa kuvabatsira sunungukai but pari zvinezvi tichamboita zviripo zvacho nekuti tikamira zvinhu hazvingabudi tikamira zvinhu hazvingafambi so ngatimboitai zviripo zvacho tiri kumboenda tine vamwe watakazwa kuti vanobatsira tajoinana nababa tabva kumba kwavo baba namai muradzikwa baba vanga vari kubasa kutaundi mamutare mai vari kumusha kumanzununu so zvatagona kuita ngezvekuti taenda tikatora mai vatiti taongoruva refair chete ivo vakachiti chitiperekedzai tisvike ikoko so now tiri kuvaperekedza ndokwetiri kuenda tiri kuenda kudora kunonzi kwavamuturika ndokwetiri kuenda tomboturika nyaya yacho tizwa kuti vamuturika vanoionawo sei wedwe chendinongokutaura ndechekuti panzi hongu panobvumirana nemi mouti hongu pemusingabvumiriwo moti kwete andizve handiti ndizvo ndatenda hangu so taakuchisumudzira tichienda kudora kwavamuturika tizwa kuti vamuturika vanotibatsira sei vanonzi bishop muturika vanoita zvechechi so regai tichityaire takadini takaenda takaenda Right, izvozvizvi taakudora panozi pamuno wenyu tiri kufamba kudaro mwana watosvika panguva yekuti chamubata saka zvakonzera kuti watomborara ndabvunza kuti kurara kwekurara hope here wabereki vacho kuti aiwa kwete hakusi kurara kwekurara hope but ndokutobatwa nechinhu chiya chiya kwaita sei kwaita mwana but tiri munzira tisati tasvika tichiri tiri kuenda ndo Right, baba munganditsanangurira here kuti zvaita mwana apa chii chaitika mainao ndochitiko chacho chinotoitika ichochochozvirikunokungodzima watonyarara kuti zii handiva mangona zvaita wabva vatonyarara kuti zii watambwa ndabatwa ngemhepo ndiani kudaro mudoko mukomana mukomana wacho mudoko ndiye kuti ndabatwa nemhepo okay alright watongonyarara zvamatongonandozvaane vhadzikwa saka unogona kutora nguva akadaro so unogona kungoita kana zvekumaita zvekuma15 20 minutes munguva 30 minutes ozvangomuka ake rit chindozwisisa ndechekuti kudonha kwaanoita achida zvinowanzoitika muripo here pamba kana kuti muno muri kubasa tinozotoitika tiripo pamwe pacho ka atobvunza imimi baba zvimwe nguva zvinotongoitika kazhinji kacho zvinotongoitika nditoripo pazuva zvinogonaitika ka4 ka5 mumonita kazhinji toti paanenge akangofamba kana kubuda slike zura wakada kuenda kutoilet tobva tazomutsvaka kwakuona mwana wakadonha wakanyarara pasaidi netoilet after tatongoti ndirikupinda mugarden handinozo ndichibva kugarden ndobe ndakazosvika kutsvaga mwana pamba ndatori namaya ntori namaya mugarden ndobe ndakazoti mai mwana uripi kumatagezi emapureti hapana kana chiti gwedere gwedere kudaiza atingamuona ndobva ndazobva kwenda ndiri chimusvaga tichiedza hatina kumuona tamushaya tamushaya vaivandatasasaidi dokutoendisa ndabuda kurodi kugeti ndobe ndakaona akatira badabadhore toilet ndobva ndamusumudza ndobva ndapinda naye mumba chipinda naye mumba bva ndamutsveta mumba ndichimusiya akangongogarawo imomo mumba macho ndobva akazongomuka kuma20 minutes ichimuka ndabvunza wazoita wazoipinda here mutoireti mwacho zvikazandina vandamutichena kubva azoenda
But yeah, okay, but Zungwa Wango Tora, Jesse in Drukona, Zungwa Drukona Masis, Zungwa Drukona Nyoka, Tanoti, Zungwa Drukona Garway. I'm glad you're not in Rumani, you're only good. I'm sure I'm not going to be in the kids, but it's just a good on the garway. Ne, Nino Kangas Kachasun. Chavez is a corner easy. Nepus was noisy, Munzimago. The words will go not to banish those who, Munzimago. So I know some of your own friends in the matter of Nokwa, somebody, among us, Nunga Taraki ambition. But you can ask Kangas whoever invites Rusu any symbols with Pongwait, no Gumata, Kuchima, Rustinzara, Pampapacho, Mano, Shunguza. Is out of Tambus. Sakatambo Timbo Bazaran and Umpang's longer situation in Ripo, Mangoyo, Avana Mirazakan. Ich sehe jetzt mal wirklich